Right, isusu munongoziva kuti tinotaura kuti munhu kuti anzi munhu pane vanhu iziya rake handitika. So what we're doing is we're renting out my shops, my space. Handitika muna Robert Mugabe panonzi pa Manica Mall. Chingouya uzvionere pane ma spaces akawanda that you can rent out and put your stuff kuti utengese uwane cheuviri uwane chekurarama. We have small spaces, we've got bigger spaces. Unongouya netunhu twako twaunotengesa, whether imbatya, whether idovi, whether ibhutsu, chero chaunofunga kuti chinokwanisa kukupa mari uya nacho. Pavhurika pa Manica Mall, pakachena sei, pari smart sei, panosanitizwa every time. Saka don't worry, pari protected, parking space iripo. Munongouya kamondiona inini chimama chacho mama Titi for baba Titi. Mukasandiwana munofona kapa namba zinoti 0778 078 mutaura kuti you want to view the place. Touya tokurakidzaika mubhadhara mototanga kushanda. Kana ini ndine yangu space ipapo unenge uchitoona ndiripo. Saka make sure you come. You have to give it a try. We know things are hard, but try something. Try new things. Try to penetrate. Auzive chakakodza mwoyo. Ndatenda. Manica Mall, Robert Mugabe. Thank you.